Tati naKiki have appeared ku High Court mushure mekusungiswa naMo Boys munetsi umwe achangoti Facebook social media ndiyezi. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe and to hit the notification button kuti pese patino posta mufamirane nesu. Okay, so Mo Boys tweeted akati judgment reserved. We made a strong case. Special thanks to advocate Isaiah Mureriwa. So endo advovo vaenda kunovamirira mushure menyaya yakaitika yekwanyati pakaitwa demonetization pachibva pazoitiwa defamation of character pakaexposiwa madetails aMo Boys saka anga ango decide kuvasungisa. So hanza judgment reserved. Chapel avangobvunza kuti vedwe why vasina kupiwa extempore judgment zvichireva kuti judgment inongopiwa ipapo as soon as hearing yangoitiwa yecase pane kuti mudrege all this for a long time. Vana vanenge vachikwira mabhazi vachifamba sei kuti nyaya iyi isvike pakupera. Manetizens ari kuti mufana uyu anga anyanyisa machidira inotonhorera yabva mufimbi chando chabva chati kwakazi ndo vamwewo vamwe vari kuti magona chaizvo maridzo and sermons that you preach here every day we have seen them, God bless. Vamwe vakati kusvika vapetwa zvamunoita hazvina kunaka, deep down you know it. Muri munhu mukuru ko kusiya Trish One ari kukubirai zvitunha muri busy kunetsana nevana chiko chakadaro mambonyanyisa kudiko kuda kuratidza here kuti mune simba over these children. Itai zvinokuitirai mukuru either zvakanaka zvakashata imimi ingoita zvamunoda. So pane nyaya dzakawanda dzine musoro dzimwe dzakawandisa guys dziri kuitika ku Great Hope ikoko but Mr Great Hope vati bodo ivo vari kuda zvekumhanyisana naTati naKiki. Okay, vamwe vati imagine kuendesa munhu kudare because anga ati handisi kuda kushanda newe. Guys, kompata family yanga isina maloya here. Hatina kuona ka vachifamba nemaloya avo. So guys, maloya vanenge vainawo but hapasi pese pekuti unongofanira kungodisplaya zvese zviri kuitika. Vaenda kunoappeal court kukanzi judgment reserved. Iye Mr Great Hope vari kuti zvese zvafamba zvakanaka. So guys, asi inini chikuru chandaona aiwa kani mukoma Tati vanga vakarova kasunja vakapfeka chero makoti wenyika ndopaunoona kuti aiwa kumwe kungoshama hako kana kudika aiwa content asi kupfeka chaiko aiwa anga kauraya kukota kuitwa zvekutamba. So guys, do leave your comments on what you think kuti Mr Great Hope zvavari kuita zvakanaka here kana kuti vachingodropa macharges nyaya yacho ichipera. Is it necessary kuti ku foreign land tomukirana sezvatakuita?